Ndikuti interview yanga yapera. But pane kanyaya kabvakataurwa in the background. Zvikanzi aiwa. Ndatidzokei painterview. Tinyatsonzwisisa zvakafamba sei boss. Taizviona zvichiitika zvinhu izvi. Tingonzwa kuti tichoshayiwa kuti mwana dai pambobuda chinhu ichi chaWinky D Shinso man. Chii chanyatsoitika? Ini nangu nasina mbenge ndambofunga zvoti ndaifana kuita collab. But mukuru vakatozofona I think 2014-15. Mukuru ndiani? Winky. Mukuru. Bozi vakuru hanzi pakati pemukuru pane vakuru. Maza muzimbabwe kuti mukuru. Okay, aiwa mukuru. Iblazi yangu. Vakazofona 2014-2015. Alright. Collab ya aina kuitwa. Bozi manager wangu akaramba ona. Angari manager madezo ndiani? Chief yangu man. Vata hanga timomira. Pamwe handiziye kuti yange waida umira nenyaya yeyo or something. Pamwe yangu pamwe tati busy mashows. Sainiwa anambonyazonjekesera zvangu kuti waitaura izvo. Pamwe nyaya kuti bozi pane karuma kanombotaurwa kama-streets kekuti anzi munhu akangoimba naWinky D anobapera. Inangu anombenge ndakanzwa but vakazviramba. Waize? Asi chief anombokanzwereka statement nangu anzongaitaura nemageto youth. Mageto youth? Ndakavarambira. Vakadii kuita ubva wapera ufana. Ndakavarambira ndakati no. Pamurotaura mati manager ndo vakaramba. Vakaramba. And manager anonyatsokusanangurirai. Vangoti angatimbosiya. So you ended up not having a collaboration. Ina nasina problem nacho because nantoro busy futhi waize. Busy yange iri asi collaboration na Winky mairida. Obvious bo. Correct. But atatu zvinenge 2-3 years ndopa yakazobvumwa namanager. Vakazobvumwa namanager. Ini manager wangu. Kuri bvata angatingorova vatatorova song yevhaita se? Vapotera. Chamusingaziye mese ndiyoti song yakatosvitwa video. Sati chakaitika. Ainozobuda. Song inobuda? Video inobuda. Video ndosinobuda. Mukuru ndo wakatinya sini. Inandiziye. Apa mwatona mukuru. Apa mwane ma-reasons. Andi makawapa 3 years wakamira. Sikewe vachazobudisa after 6 years. Kana 10. Apa mwane ma-reasons avo atiziye, you know. Yekusabudisa vinhu. Regari ndinonzi big man ini. Ameno zvibaitira. But ini nangwa kuti bude kana sabuda ina na problem wangu nayo. Bosi kwamuri chakatonyanya kukosha music. Ini ndiniwo waiziya. Baba Divante Shinso man ndiwo Winky ndiye. Watsaka vanomboexplain. Koma wangu tombirespect zvokuda totaura. Watsaka vanomboexplain kuti netisina zobudisa chinhu ichi. Amai. Wangu nyara ima unazobvunzawo kuti mukoma tapapi. Aiwa tinozobvunza. Zigo pakatakatora nyawiki ndiano andanga asipo. Andinombobvunza. Unotanga sipo. Ndinoti ukona mukuru anenge aine ma-reasons awo. Pamwe pacho ukazoda kubvunza haisi project yangu kaini. Project ndeyawanda ndikutofeachawo. Saka vakaona zvakakodzera kuti chinhu ingasabude ichi. Pamwe quality yeproduction yacho vanhu kuifarira. Zvinodanzwa kakudedza inaso kuti ndatiitei chimwe chinhu cha2024 or 2025. Munobvuma? Totaura kuti tonotoita sei. Anenge vakafitwa kwamisa dzimwe 3 years. Aiwa ni mukoma totaura. Hapana mazuva ese totaura nemukuru. Ndi mukuru anisapota Man City ndisapota Chelsea saka totaura. Mukuru anisapota Man City? Makulingisa information. Avanozikanwa mwana anisapota Man City. Ndo yavo iyoyo. Right. I mama Shinso man the dancehall father. I love you mama. God bless you mama. I love you mama. Yeah,
muchindibereka mzana ndichiri mwana mudiki nzatenda nemwana ndichiri mwana mudiki nzanaziva musikana chindiyambira mwanangu zazoita musikanzwa ndikateerera mamusashushikana nasina wana mukana wekukuteerera nasina vababa. Sound big thing. Yeah, I say, wait a minute. Sound big thing. Wait, and sound did you? Wait, no where. Pulo Kasanda. Pull out that sound here. Sound big thing, yeah. Sound big thing. Okay. Sound big thing there. I love you, mama. Yeah. Pull out that junior. Booster. Okay. Yeah. I want you, mama. Shinso man, the dance father. Hey. I love you, mama. God bless you, mama. I love you, mama. Yeah, muchindibereka mzana ndichiri mwana mudiki nsatenda nemwana ndichiri mwana mudiki nsana ziva musikana chindiyambira mwanangu zazoita musikanzwa ndikateerera mamusashushikana nasina wana mukana wekukuteerera nasina vababa kugona kwenyu makandirumbura pamukaka. Nasi munonzwa nemapulo. Ngatirove ndani. Munogonerei. Ngatirove ndani. Musayenye kugona. Sound limiting. Sound a big thing there. Sound big thing there. Or it sound the big thing there. Yes. Sound the big thing there. Hey, ausatombonzwa ichitwa na busy here. Busy signal. Eh, kuti mawana. It's that way the sound meeting here. Sound good sangana banaba. Eh. I want you, mama. Yo, see, go dig your sparks with there. Sound the big thing. I love you, mama. God bless you, mama. I love you, mama. Ana mama, what do you want? Hey, muchindibereka mzana ndichiri mwana mudiki nsatenda nemwana ndichiri mwana mudiki nsana ziva musikana chindiyambira mwanangu zazoita musikanzwa ndikateerera mamusashushikana nasina wana mukana wekukuteerera nasina vaba kugona kwenyu makandirumura pamuka muchindiyambira ndaudzise fata. I love you, mama. God bless you, mama. I love you, mama. Yeah, Hansi. I remember ndanga ndiri dofo mchindiudza zvese zvichaitabo kuma sportsman ndisapota uri mazvikokota mchindikudza mwana wangu never give up ndarangarira mchiti naiwe Shinso inonigeza nyangwe pasina sipo kuchechi kwacho maindiendeza Christmas mind I want you, mama. God bless mama. And mama is going to say God bless you. God bless mama Guvea. Yes. Yeah, man. Imomzo ndakabva mukaisira kamasola $1,300. Amangarema. Amurema. Aiwa mama. Varikuona chiedza chakavhenekwa. Aiwa, ndakutoona paya pamatoimba beka. Maitipa inspiration. Sure. Yes. Munondifadza mukataura zvakadaro. Yes. Mama wariko. Mama mariko. Makakomborerwa. Vanotigonera. Yeah. Ndikupaona. Ma1. Wanza voice mabudira anoita tobuda chaizvo chaizvo. Zvisina mamwe mabooster machi. Usatira wedzera. Right. Ndofuka pamuchina unotozodzora. Ndatombodzora mana. Unogona azvogona clip. Kana kuti zvogona kuzoputika. Zvaremerwa nevoice iri. Hey. Shinso man. Yes baba. Pesa vanhu yafunga kuti zvinonzi hemino.
ndengoti haangori machandi hemino It's unoona naye anoti zimdanzo imusic isina musoro ka I think vanenge vasiri kutonzwa vanongwasi kunzwa zvikuitika vanenge vanzwa zvanzi hemino kunzwa panzi hemino panzi heminao kana vanzwa sound meeting there pane meeting yesound adazvimalishe mna andiripo baba kurisei makagwinya kuita simbi mbii nokusimba zvakarongeka ndemari Sparks tanga tinzwa mubvunzo wangu wandinawo wekutanga mudara ndewekuti Dara makatanga urawo marekodzi arini ende makatanga iri zimdanzo here kati makatanga iri urban groove because panokonfisa vanhu ipapo mudara because inini ndichitanga kunzwa maworks enyu ndatanga kunzwa mune makolabhu amaita netimu yaita ngeurban groove so mairova musambo upi imimi tatakapinda mumusic industry urban grooves ananana Leonard Mapfumo Sani Makalima ndapinda ndiri mufana zvokuti ndiwe kani ndichizombogona vamwe ainzi academy so makarova imwe hovhorosi so kudhara kunikoko inini timu yakandoona ana Joe Machingura Joe Machingura Joseph Machingura Leonard Mapfumo ndo ngari mafirst mamanager angu saka vakandoona academy ndiri mufana so ndakapfeka rimwe zibhutsu zombiri ndikahovhorosi ndakapfeka kasecho so ndabereka kasecho inini ndaitoona ndichoti but fesu yakuita sei mbeso because inini ndaibelieve kuti maacademy aya ndika anda vanhu vanoimba masinga jechichi aingori nyaya yekuti isusu tagara tangobva kuti ati nenharo waize nyangukanzi kuno vanhu vanoimba R&B taingoti ini wachandiona ipapo kuti zvavari kuita ndizvozvo but zvangu ndizvo chaizvo saka tangoenda ipapo academy kwekwe ndikatozobuda mutop 5 ndoyangaina naJona Moyo anditi ndio ndikazopefoma pafinal pacho chichi vana Gary Thompson ini ndo matiza ndakatanga kuona iwa ndichiti mfeso uyu akova zvivindi zvake zvekuenda nevhoisi rakadayawo pano pakadayawo apa chii ndaitoda mudhara imwe yacho safunga kuti calling inongo yakumapasta chete unenge wakatodanwa mwari anenge akatostructure chinjawo kuti iwe uda kuti umhanye neline iyi sai ukasazvinzwisisa unogona kutanga uendawo basa utozoona kuti ndatopedza 60 years ndiri kuindustry ndichigadzira butsu but iwe waitofanirwa kunge uchita se uchiimba uchita sese so ifaini kuti munhu unofanira kunge uchita zvinhu zvaunoda zvinhu zvaunonzwa pamwoyo uchinatsonakirwa nazvo ndo zvinhu zvaunofanira kuita kwete zvokuti tingomanikidzana because ukamanikidzwa uri kuti ndo basa uchangoenda uchanakirwa nepenjeni reblasco pamatodaro kana ndafunga Silent Killer achiti hanzi mudiwa wangu manzi ndiwe ende ndinokuda wakadaro kunge mebo mudiwa wangu ndiwe manzi ndiwe ende ndinokuda wakadaro kunge mebo ona irewe mudiwa wangu manzi ndiwe iwe mumanzi ndiwe mudiwa wangu ndinokuda wakadaro kunge chi mebo ati nyango zvikanzi zviri kubhadhara kana ndazvizira se tinongohadhira tinongoda ndozvikutarwa yamvera Shinso because music ufaenda kuti ye even Silent Killer wacho anotanga nhasi Silent Killer ini ndakamona bva mudhara achirekodha anga ari kustudio kwaRocky yanzi Wash and Basket akudzeerero no anga ari kunzi Wash and Basket style yaitoimba yaari kuimba izvezvi haisiro yaimba anga ine imwe skill yake so but aitonzwa kuti chimunhu chakaipa ichi I remember iye Silent Killer Rascaleb anzanuya akuimba gospel aimba mangoma babarare no Terminator ndo wenge rikuru racho ndo kuru racho kuru racho rakasingaisa pona utafoza apa bora Terminator ka even nawo yakuchechi ka hana unoita zvimwe zvetse ndinoita Asha kana kuti nongo angonoimba kuti music kana yaitori maurika inenge iri mubonzo muskeleton chaizvo asi mndu achiti akuinspire imi kuti muti ndada kutanga mborwa marecords ndiri kugwacha I think maform 2 ndaingoona kuti vanhu vacho vatoimba panguva yacho ndaingoona kuti vandogona nguva yakunda serious kuuya anoimba achidaro but apa ukadai saka inini makore apa form 2 makore apa
tokutaura nyaya yekuma-2001 saka ana urban grooves maitoona kuti andogona kuvakunda ndovaipisa ipapa. Plus chandakanzwisisa wacho ndechekuti danso yandoimba even yandaiimba handiti inopinda pane any instrumental. So inonzi urban grooves yacho obvious wanaiti ibit urban grooves but ndaingoita se ndaingopinda ipapo. Because muzimbabwe mune vanhu 2 vanoimba kunge Shinso man, Yombri man naShinso man. Aiwa, Yombri man anomimbira maimbiro ake ndaitomuteerera kamukuru. But ane style yake yekuti ndiyombri unotonzwa ndiyombri unonza ndiye maybe angaine munhu kuti angaine udhanso angane hard vocal still. But waitomunzwa kuti ane kaimuitiro kake yekuti even nyangwe ndikaita collab naye naso unozi ndishinzo ndiyombri. Because in sometimes I ndo specialize on my melody. Ndoda melody steering na ndapinda hard. Asi muri kuona kuti no one comes close. Yombri man yanga to va close. Okay. No one ndo how unique. Okay. Ndazvinzwisisa. Yeah, true, very true. Unenge uchiona uyainzwa mangoma ari pamurewo apo. Okay. Zvodi pautaura A Academy TV isusu taiona TV partnership tana wrestling. Saka A Academy tansinganzwi. Isi takatanga kutongonzwira kuti ngoma takutonzwa Shinso man vakurova ngoma. My first video that I watched navarona mubhazi ningadai muchirova chi Emelso. Okay. Si heavy mzambere. Ndio. Ndiri kurova heavy mzambere. Nanoitaura manje yokurova base. Alright, ndiri kubaona pane pamataura kuti makamanagwa na Leonard Mapfumo. Yes. Those are legends. Zvokudaro. And how was it working with them from early stages of your career? Vanhu vaive kuona chi zvakakosha ende wanga usingavaoni pese pese. So vanhu vaive vakatidzidzisa zvakawanda kuona nezvinenge zvichiitika kwavari kufamba because taifamba tese naliyo. Uchifamba liyo ungari munhu wekuti anga asingavhairire vanhu. Saka taikopa izonikwa vanhu vakasvika kutora mapikicha angatora mapikicha toita sei toenda vanhu vakaena respect. Saisusu taikopa zvavaiita you see. Saka zvangogara zvingori matiri zvokuti vakatidzisa zvakawanda mukuru waizvo tikada kuzvitaura zvakawandisa ndizosvika nhasi. Alright. Komdara imi michinja munoregreta kuti but pamusic yangu ndandira kuzodaiwo ndakwanisa kuona zvakadaiwo but endakadaiwo maybe zvaigona kundifambira kadai ndiri pane rimwe level. Chii chamunonyatsoona kuti pamusic industry pandakaita mistake ndapo so that wapfana nokuuya mazuva ano wadzidzewo from road dzacho idzodzo? Ndakandomboita kunge ndasleka muchana. Alright. Because I think one chinozitika ndechekuti I think ndozvinoitika kune maartists ese mazhinji zvekuti iwo pani pekuti waputika unogona kutoputika zveshuwa mda zvekuti unowandirwa nemashows sterek. Unowandirwa nemashows obva watoshaya nguva kana yerekodi. Ende umva washaya focus umva watoti haiwa ndapo kesha kusho ndikupa 4,000 ndikupa 5,000 US but usingazivi kuti kune vamwe vanhu vanozouya unzwisa. So kakurelaxa ikako manje ndinakafarira. Ndaona dai ndakangoramba ndichingori fofa dainge roora because pamangoma acho hapana chansingagona kuita ndogona ngoma roa izvo tikatotira kuti song yotorekoda izvozvo. Because ndakaona ngano nemuzimbabwe asingafarire munhu anoenda obva azodzoka. Right. Chinoitika manje kumazimbabweans akaartist ese mazimbabweans akawanda. Mazimbabweans vane mentality yekuti nhasi kuri kurira chimuti. Ana Shinso nana Winky nanani havagoni vaya because uyu ndiye ari kurira. Because remember light music industry harirambe riri pauri rinochinja. You understand? Jay-Z chaiche anombunzi Jay-Z kuAmerica apera nekuti ana Quavo vakurova angoramba angori jiga. But you find kuti zvinhu zvinoevolve. Rekodi mazuva ese marekodhi avakaita iwo. Ini marekodhi efofa ndo andaita mazuva ekutanga because ndaida kutsvaga mbiri kuti mundizive. Alright.
ukaona level racho but inini hapana panchangoti ndaure kuti afuti mazuva ese nchingodaidai aiwa zvasiyana ndine tumwe tunhu futi wandakuita ndakumasa tunhu twakawanda obviously recording ndikuita but inini ndikuti ndo pakaita problem yangu ini nekuti dai ndaita fofa dai ndisingatomisiki apa ndofunga sparks of wanzwisa paipepo waiti baba Shiro dai vambomira ndonyaya yachoyo yavanoitira bozi vanogona kumira obva wazokanganwa mucontest kunotangiro nyaya dzababa Shiro aiwa tiri kudzidza vanhu obva vachada timainterview tine maartist ka ingori munopfeka size chibhutsu munodyira kupi sadza but mamwe maartist who are watching especially the younger generation vafana kulearn something when they look at zviri patu vanogona kumira obva wakanganwa zvachose handiti pane kumira kwekuona kuti ini zvandiri kuimba zvakutange zvakufanana ipapo unofanira kumboita se unongoona onera game racho and then oita se odzoka muchinhu uona but manje pane kuzomira zvokuzoti vanhu vanozokanganwa kwekuti pane mumwe anobva auya obva aenda pamberi iye manje anobva aramba achirova ndandidzo zvekuti hazviti mistake wakamboite kumbomira aramba achirova chete uri kuona manje sa music industry muzimbabwe vanhu they believe kuti ivo pakauya vanhu 1 or 2 master h ari kurova holiten ari kurova ningi ari kurova saka ivo wapera icompetition pakashata ko mndarashinzo chii chamungafunga kuti chingaitwe kuti timaximize mari dziri kuwanika nemaartisti because maartisti tozati maartisti way yawo yekutora nayo mari kungoenda kushow wodzoka piwa 5,000 yake apiwa mari yake anenge anayo but titasa mamwe maindustry akaita sana Jamaica nachi kune mamwe maways ari panogona kuitwa naartist kuti ameke more money chicha munofungidzai kuti magara anoita muindustry nini muindustry medu mune maerrors 1 2 3 4 bosi kachikaita kudaidze painterview toita wafanira mbogara pasi wambodzidze wambonyatsoone kuti vangaite sei zvingaite kuti vaitewo mari because tikuita problem yekuti ndaiona imwe video amunganisi kukanganisa kuti ndiyo mburere ndiani aita kuti ari kurwara but kuti mari dziwanikepara kwatasati munhu kuti aitopisa and just because of time yafamba ndika no one cares now kuti wamubatsira kuti sei chichi chingaitwe beside mashow chamakaona kuti anothink pamusic yedu takaita 1 2 3 4 5 zvotibatsira kuti tiende kumberi I believe kuti we need workshops kuru uona workshops aya ukaona kuti do you know kuti pane maartist ese ari kuimba zvamaimanja aya nemamwe akudhara vakatowanda maartist vashoma vanhu vanotoziva kana distrokid chacho distrokid chi distrokid myself I know what is distrokid. It's sort of a platform. Some music uchitora mari yako but I think mvunzo wabvongodzoka distrokid chi so that for the sake of distrokid uyatopindura futi kudhara unoona kuti unzwa mwe munhu ka kwanguna culture kid unonzwa kwana distrokid distrokid iplatform yakutaura kuti tesa music yedu ipapo tichitora mari yedu ipapo it's not music haisi show chete tofanira unotora mari indogona kutopedza kana mwedzi wese sinoenda show but mari neni nayo but pano panenge vachitika ini music yangu payoutube ine monetized ndokuona mari from youtube directly but distrokid inoita futi zvinhu zvakadaro distrokid inenge inana iTunes inoisa zvese imomo patone mamwe ndingati mashiko zvakawanda kavambonosecha zvakawanda zviri ipapo zvokuti ukaisa music yako unotora mari yako pane chunko ipapo pane tinozounza mari yacho aiwa tinounza mukuru ana Spotify vanenge varipo futi saka ifind kuti zvakawanda zvoisa mari uyo maendorsements chaiwo chaiwo pamwe vanhu tinoza isusu level alright maartists mahombe vane level rero kuti ini ndikaenda kana ku company yemachips ndichiti hainina ndoda endorsement yu kuti hazviiti here kuti ndipote ndichikuitirai maadverts kuti ndidaende vanoona unge wazvirerutsa
but sometimes patonika level kuti unodaro unogona kutorera amagona kutonakirwa neconfidence dzako dzawaita idzodzo kusvika ipapo saka zvakawanda zvekuti titore mari nazvo but isusu tofunga kushow ufanira kuti kuamerica kwacho mudaro kushow vanozoenda zvavo but anenge aine mari kudaro unozongunza kuti munhu atoputika wanisonga edisheri anoita mashows manga amashoma hatomboita akawanda edition ambowanze mashow edition mashows mashoma inada unoziva angoita maconcept anonapo navo but mari yakanenge ainayo saka I think apada workshop yeah I think point yataurwa namdara Shinso yakapenga because kumaworkshop tinodzidza zvinhu zvakawanda but wafana mazona wasi kuda kudzidza inini manje nyaya remember we talked about the same thing in Agasporia tichiti mimi mavadzimo vemusic masvikiro you get what I mean so these young people they are there to learn ndopapanzi maworkshop but usually kuti ngoita initiative yashinso manu tangofunga kuti not paite workshop anditi papana wangu you get what I mean toda kuti jairire hapana changu nafunga wakutoona ngendo vari kuita zvinhu zvacho saka zvakuda kuti uone mabhodhiwo anadzimura ana ministry of arts anachi anditi kuti ndawasangofocus on munhu ari paspotlight vanogona kutoti we can harvest the amount of knowledge the amount of vapana vabva wagona kutoimba ka live yamaimba serious kupinda kii because ana ministry of arts ayamukuru havangambotadzi kunzi alright maartist ari registered kuzimura ndaya zima music rights alright maartist aya zvinonyadzisa kuti tione kuti varamba vachiroja ngativakutsvagireyo mastands pamari dzavo dzinouya idzi moisora mastands anyway kwavaisawo nyange kaisa kupi but vafanira vaika vane mastands taane mastands takwanisa kuvaka tega kana wane stands mudaro wakwanisa kuisawo puranga rako wakuisa chidhina chako kuti zviite se zvibude at the end of the day mudaro music career umwe munhu anogona kuzongosiyana nayo but anoramba achingoshorwa nzi ava ndo vakamboimba song yakada vaona onavo vachirongoroja yeyu ndatichimirai because isu tichirongoroja futi tichazonzi aimbobuda padzigo tv vangambori netv ikawo ari kuroja plus mazimbabwenzi vanofarira kuningirikanaka vanofarira kunzwa tsitsi mazimbabwenzi amana muoneiwo mudoneterewo mari hey but kana une benzi yako muzimbabwe dai vanoshamisira singaite anyway mangoma enyina ndakanzwa manga matopisa bhozi ndandiri deep down saka but pane imwe pamunozara vanhu pakazoitika breakthrough yangu apa okay makambongonoka mastudio zvekudare muchifamba breakthrough ichishayika mudara mastudio takatendera tainana chamhembe kesoko tikatoenda kunana chigutiro pane paidatwa chigutiro phase 2 taitoenda kumainterview chichichi but tikanzi maqualify vosaimba tiri group ka tanzi maqualify hatinazombosheedzwa tanga kuti saka pamwe hatigoni saka mudhara takanoka zvokuti ndakaita marekodzi akawandisa ndakaita marekodzi ari more than 300-400 marecords masongs yes asati azikana so zvakazonoita easy pandakazoita song yekuti yakatoti yazikanwa handiti song yazikanwa munhu avanhu vada kutsvaga masongs emunhu uyawa wagara watonezikatalogu rakura so saka kushow wakushedzeka kuona saka vanhu vakutanga kutoteerera music ye zvasiyana nhasi yekuti unoita 1 song yako 2 songs because mudhara ari kurovavo toda kushedza kushow bvoemba 10 minutes saka ine advise kuti vanhu vaita marekodzi akawandisa panozoti dha song yakaipa vakudzokera kuna aya takushedza work hard before you pop up yes because izvozvo ndazvona pana nisha kushow nisha ane masong anoimba ekuti ausotambomanzo asatatombo masong anoratidza kuti anenge akatobuda kare but ndozvotaura but 300 records ndaifunga kuti its imagination zvonzi nekunzi soldier love ane 600 zvitori zvinhu zvinotoitika aiwa zvitoriko ina mwana gona kakutosvika akatosvika kugida
right ini ndotozoziva yakuriro okay Bina 1000 songs mune muchita ekurotswa. unongochingorova mudharo mudharo unongoda kuzikanwa. How big is your creative imagination? Mudhara izvezvi tikatoraita song panapa totoita ikapera tikaendaumba takutonakira ini handisana ambonyora song kumba masong ese wakanzwa aya ese atikuimba handisana ambonyora song kumba kungonoimba kungosvika tonzwa bit kuti iri instrument toda song ida song yakati atonyora chorus face tatopedza. Saka ifreestyle here kana kuti kugona kuarrange song mumusoro mako? Mudhara unonge wagona kuarrange freestyle kuimba zviri panapa ukana ndakuimba zvinhu zviri panapa isi freestyle zvinhu zvandakatoita kudhara ukati munhu anoya chiti ndikuita freestyle ubva imba zvinhu zviri panapa sakafanira takarova maglazi airova chichiorova ndo freestyle. Saka king of freestyle ndimbida tika unoziva bhozi mbida tia anenge achitiakapfeka tumaglazi kasheti kakazodai. That's freestyle. kukona ngana kunze kuti sparks abva abata chiuno aiwa ini ndati king handauti madzishe king of freestyle. ini ndoparambe pavo saka vapana bhozi ipapa matsanangura something bhozi paive panonzi ini handinyore music vapana hoba unofunga kuti you should freestyle in the studio. Saka unonyatsonzwa song yamusician anenge achinzi ndiking wemafreestyle song yacho wenzoona kuti akatiimbira freestyle song yacho haina direction yasong chaichayo. Would you advise vapana vaimbe mafreestyle mustudio? aiwa mustudio hamuswi mafreestyle serious business tikusanganisa zvinhu. It's a working place. Mudhara kana taamustudio takugadzira song tatogadzira song because you know kuti problem ndeyekuti isusu todaita zvese mazimbabweans kunzi isusu ndagara mustudio ndanyora inini ndadaiso ndaisa melody unofanira kungoti neumwana unenge akatogara pasi kuti aba advante line ravaisa apo irariita wadi kuti zvakati muindustry watoo muindustry so ukajaira kuti sometimes ukada kurekodha wega zvese mazuva ese ndoponawo munhu akuti umfesa ndanga kurekodha song wanzi yakutange kufananafanana iya here bhozi yo vakawana anogona kunyora but unotozonzwa kuti uyu zvinhu zvake zvakufanana. Ana Celine Dion ana song yakanyora ndeipi but ane mabhenga. Celine Dion ainyorerwa masong ainyorerwa kuamerica vanhu vanonyorera namasong kone tisina culture iyoyo yekunyorera namasong muzimbabwe. Munomu vanofunga kuti zvinonyadzisa vanhu vanofunga zvinonyadzisa wataura zvine musoro naso washekwa henzi bhozi vanofunga zvinonyadzisa nzi handi ndakamunyorera uyo aiziva zvinyadzise wanyorerwa song mawirirana iwo kana kugona kuibudisa waiimba nice. aedit freeman ane mamasong akanonyorera baba harare especially collab yawo namaititi azvinotomboiba and aedit Darula nemamasong anonyorerana Darula haagoni kunyora king antonyorerwa but you find pamwe freeman wacho andonyorerwa futi vamwe vafanira kuti Darula haanyore ungazoti haagone kunyora no I know Darula but hazvinyadzise ndewangu freeman ukatomnyorera song anogona kutoitambira obatoinyorwa nice. I know this songs na freeman inini can I be a songwriter without being a musician? Yes. Pakawanda vatorikuwana izvozvo ndozvikutoleka muindustry ndosaka kuona masong achizofanana ndozvikozi unogona kuuya une idea kuti badi unogona kuimbira song yekuti ona uyu akazobuda pasi pembhedha aona chikomba chake chiwaize obva watoistructure inini maindinda kuzati saka tikaimba sandoita sei alright ikandise melody yekuti chikomba chiya chauya nanonaunananana waiza ndakutora mawedzi ako iwe ndakumaconstruct zvakanaka ndakuita sei song yatobuda watondinyorera iweyo. Songwriter anogona kutongonyora because ini panonzi songwriter ndaifunga kuti imi baba Divine munotozongopiwa yangunzi adandifurira maya vanosiyana vanhu mumwe anogona kuya nemelody mumwe anogona kuya neconcept mumwe agona kuya newanzi vakuda kundifurira kuti ndisiyane
baba Divant. Uyu ndo anangwesa melody pamusoro. Alright. Alright. And there was that time in Zimbabwe yekuti Jonathan Moore akanyorera vanhu masong. And album racho up to now it slaps harder. Anyorana. I think it Pax Afro. Anozama kuti love yo. Let it play. Nana my tango panditi. Ndi Jonathan akanyora. But wakasomunzwa ere Jonathan achiimba panamwe mwana wake angati pakuchema ake. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Surely goodness and mercy shall follow me all the days. But baba muri kuimbe. Kuruzvibara. Kare pasi. Asi vanenge vakanyora masongo akaipa. Aiwana simukutifundisa. Chimwe chinhu chida kuti mageto ese adzidze boys katinge tidaidza malegend akarenga imimi tida kuti vafana vadzidze vagare pasi vadzidze. Pane chinhu 1 chikudonedza maartist akawanda. Chinhu chekutanga i2 zvinhu izvozvo kuti 1. Chinhu chekutanga zvimoko. You know showbiz zvakaita kati music adzidzedidza ndika. Tona kushayedu mari asati zoshaya zvimoko. Andikuona. Saka da kubvunza bvunzo yokuti imimi Shinso wandiri kuona panapa ane time ari muindustry ari kuedza kuti ane utano chakasimba ndotonzi simbi mbino andikuona ndeipi surviving skill yekuti boza vaimba vazhinji tozoti vamwe vazhinji vamwe vakazorwa nemuzvezve vamwe vakazoezva kurwara kuta sei saka ndechipi chamunoti mimi ndo zvinhu zvofanira kuitwa when it comes to nyaya dzekuti une mbiri but kudhila nemawoman hazvina skill mudara imentality right hazvina formula because iwo kana utoriwe iyoyo kauriwe iyoyo waiziva saka it depends kuti wakarora here kana kuti hauna right hapana kuti wakangwara steering aiwa zvazvo hazvina kuti ngwara inyaya ibrain dzako yo kuti unyaya kuconcentrata nei because pana mwana unotoconcentrata naizvozvo kuti chimwari hake kenda zokaona hai waiziva hana zindori waiziva kuti vamwe munhu anongoti bo mwe anotoita but haufa wakamuona achitoita pamwe atoconcentrate nezvazvo ngona bati vana vari mwadoro ari kubhawa takadhakwa last waiziva but hazvinoti pamwe havaite pamwe vanoita but nyaya yementality brain dzako kuti yo chii chaunonyanya kufokasa nacho still extent bonzi ndikatarisa nyaya yake ndaimbofunga kuti baba Divant kana kuti nyaya yekuti patime inenge ichitaumwa nezvemabhebhi ivari kuvabiazi izvozvi chitema chavatokwana kana kuti makakasika kuintrodusa mai Divant amayas zvanga nchitaura zvezvoada kutipfuurira amayas ndisiyanene kwandakabva kwekwe aiwa chimbomirai mudara mamusina kutyiswere baba aiwa amai iye nyaya yakatoitika because baba kuda kundipfuurira yakatoitika nauramba kanyaya yakatoitika makatopfuurirwa aiwa pane munhu akatonakirwa kushota ati kuuyu nzikoshe patinoenda kuta kuti muna blairo panzi paitwa mashow stereka ndi baba blairo dakura aiwa achangotanga uyu achangotanga wadzana pasaida panzi pachigwa wapaziya ndapaziya mani satamboenda kure stereka apa kusaidu ipapo chazvauza ipapo taruwa magitari waiziya munhu akatanga totochema kuti aiwa toda tiende tese kwamuda kuenda hechi tikati but ona iwo hazviita apa madhama enge toripo bati asi munhu wenyero uyu adatotipfuurirawo zvaai natezvo zvakadaro uyu chama munhu akatobata kuti nanichangotenga jega yangu yegreen yoti hendo rakatokwachuka akabata achida kuenda nemi kumba kacho anosvika zvakanaka mimi nevanhu venyu tichikuonai apa maona akangoma ikarega ndiro shamu yengoma ndokuti kuzvichenesa kwamakaita ndakahazva zvachena ipapa ndo ndafunga that's the same yaitika kuna Apostle B Java ungoti Apostle B Java mudzimai wake akaita sei akashaya
but izvezvi kuri kuti vakadzi vari kuuya kuchecha dedzira kuti imimi ndimi murume wangu imimi mumwe anenge atori nemurume handiti ototi inini uyu murume ika kuti straight andatonzi nditomusiya ndidaya nemi sikaiva kuti madhimoni manje saka vaizonamatira dhimoni nayo achiridzinga out dhimoni dedzira but the message is clear man of God. Jigai mchero man of God. Shamazi. Saka ndikuona kuti matemptation acho yayaka Aiwa akawanda mudara. Akawanda. ariko muri vashumiri kani Siri vashumiri zvekudaro unozoziva vashumiri vasati kwakabatawo chibhodhoro chavo chimwe chinhu ndada kuti ndizive unamubvunza chinozowandisa andavabvunza chibhodhoro chacho ichi chavanonzwa kuti hapana bandabo chavanoda iwo Shivers deipi manager ndosandabvunza manager Shivers ndeipi Shivers kana gentleman Jack tofanira kuzogadzirira Shinso man kagift apa mune here nasi ayo izvezvi tiri papod tichibuda tikubva tanongonanga nepalika supply hamunogona imi ndachimwe chakada kubvunza ndika ndechekuti chinji ndakaona chikuru yaindustry kazhinji kacho ndika ipride maartist mazhinji izvezvizvi muri kungonzi madedido ndika kuti muti madedido ona chimbo yatimbete chinhu chakadayo kana kutoinboxa madedido akutozvikudza akuta sei maartist angaite sei kana chingaitika kuzikana pochitika vanonga vachivhunduka mbiri inovhundudza mudara but usavhunduka usati wane something man unogona kugumira ipapo man unogona mbiri usati wane mari I think ilesson kuti kuworkshop kweko inofanira kudzidziswa maartist mazhinji bcause maartist mazhinji ka kungoita kambiri mbijana kungonza timaslay queen hai and izvezvi ndikutoona kuti pacup clash avo vazhinji vakavhunduka indakapaona vakavhunduka zvekuti izvezvi ka vanhu ivava vatopera vasati vaimba song havana song vati vaimba but apa masong pada kuimbwa bcause cup clash zvafana nekujamaica mudara kana kuona nabhini mano aya vachitaka maclash vaita maclash nemarecords avo auntoziva kuti iyi song yakati yaari kuimba iyi song yakati wambona maclash ekujoma vanda nemasong avo anotozikanwavanhu vanodaro vari successful even kunogona naafrica unachitovaziya vanosvika chirova mafreestyle asingazikani ndana ninjamani wakambona ninjamani awambotoana marecords vanongosvika kuti bhinimani very good example Soldier Love Sekalats pakati kweclash marecords avaimba angasingazikanwa here vaimba izikana kana Winky Dipa akava kudubuda 1-1 aimba marecords aizikana manje iwo ukasvika wobva watanga kuimba mbr shuru pamatara about Soldier Love nditi mukoma wangu ndavaendera aiwa yakafanana song yaShinso man naSoldier Love song yaShinso man naSoldier Love kudekaita seiwo no good ndiri correct okay voice renyu riri kuita kutendera musoro mangu zveti masong aya asangana handiti mune song naSulu kai unoiziva ndoiziva but kolabo yavo yandofarira hangu mbomira kuenda ane nyaya yake adota neminana mwari waneminana naSulu Soldier Love ndiye wandakaona akakwanisa kuimba naSulu padendera imimi pamakwanisa futi kuimba naSulu padendera watokanganisa iwo ndiani Shinso akakwanisa kuimba naSulu padendera Soldier Love akwanisa alright order zvinhu point of correction pioneer okay mashoma mazimdanso artist or maartist anokwanisa kunoita ride on either esungura or edendera yes how did you come up with that song ipapo ndandichiri kwajo machingura yeshimfesh ndandichiri yanga ichiri urban grooves kabisa
Zim dance yangesati yapika paipo. Yangesati yako. So isu takaona kuti akona kuti tikaunza mukuru kusound redu atiri kuda isusu. Azvibude bho. Ande kusound rawo, ofisi kusound rawo ndokune vanhu vakawanda. Yes. Saka unotora chi? Vanhu ivavo. Saka inangoti kuru ngatigadzire. Chorus obvious ndindakauya nechorus. Vandagadzira chorus yaitopinda pane izvozvo. Kuri voice gitara rawo chichi nice. Vana kupinda pabeat iro. Vodai ndakada kuti ndiwaunze kuno fans acho mashoma. Bakazi makorokocho tasanganiswa Shinso mane na Solomani. Brand new combination Uniting Zimbabwe nation. Aiwa, that was iconic. That song, that was iconic. Icon. Nick. Then soja la vaso ya vaso imbachi. Haruwa yake. Nyuchi yaita se. Nyuchi. Yanditsenderera. Chiba. Chakaruwa last. Achagona. But inango makolab makaita ese yandobiga zvanga ndona yakaipa. Ndinomira semkono kutambudzika neumwe. Handichati nhamo ndakakura nayo. Yombe. Fone yangu. Ndori kuita tiri bosi kufonero. Aya yombe. Yatobeswa mndege zvo. Freeman wacho muombe. Freeman muombe. Samujekirira. Was just a writing or it was inspirational? Song Freeman ndiyakauya neidea yacho yese. Alright. Because Freeman angagadzira album. Alright. Waiza. Saka Freeman akandibata zabati doti. Nasata ngozibati. Shinso daita song chichi ndikati work studio chichi. Batoya Mtonas. Batotora vatatoita studio Sunshine. Sunshine. TZ. But paiswa zvese vaisa my ideas ake kuti tidai so song yangobuda kawana. Azvo inotombotora time song. Song Ainotobeda kana 2 hours. Gatopera. Song Ukana mchiri song haite 2 hours. Bosi to believe what song inoita nguva diki. Ndio inenge yakaipa. Ainakidze. Ndio inenge yakaipa. Hey. Yogarira pasi inonetsa manje. Yogarira pasi makutanga kutaura zvakawanda kuti. Ndopesama. Wako apa. Hey, hapa kuzorera pa radio era apo. Ko apa makunyaya makuvisa zvakawanda. Formula inoshanda kuzim dance yakatsiyana neformula yaishanda kusungura. Because tainzwa kuti ana chimombe vaita but tasinganyeberwe. Atagona tanyepera mudara because music ina formula. Music ina formula. Yo itanzitaire kuti mademo tombenda kumba. Tonotera mademo yato zodzoka futi tozoimba. Zvinogona kudaro. Music ina formula mudara. Because yonogona 10 years uchinya song yako. Ko yamwe munhu angofunga ipapo barwa ubvaita hit. Ndiye akutorira yo nayo song yayo. Ine bandoti ndinenge tainyemberwa ka. Zvafana song vadzimuwo ndirote sei zuva rekufa kwangani. Makona 10 minutes mjingoni adzimuwo yani. Makaitangwa yakabasa mjinyora song. Ndakaita ndakatoita 6 months. But anogona kudaro because vaigadzira futi magitara acho. Because in producer wangu angonigadzira beat. Unzvisa. Waive vanotogadzira gitara kuti riti but seriously saka vaigadzira instrument futi rese. Waive kana vachitogadzira songa vanogadzira futi neinstrument. Instrument oita perfect. Waiziya. Mavocals tozoita oita perfect. Sapa recording yavo manje yakudhara inini manzwira ndakazviita vaifana kungorekodha akawanda vasina kukanganisa. Because wakakanganisa zvakutangizwa. Saka yangeri hard. Studio time. Mari ringe chifamba futi. Funga munyirekodha magitara ababa macheso aya. Apa kudhara manje kwagara kwainzi kwaibhadharwa per-hour. Anoziya. Hour rikapera mafana kutonotopa mari. Saka vaifana kuyenga bakuziva zvamukuita chaizvo. Zvamuda kuita chaizvo bakuziva. Ona manje. Daibate. Saka yangeri hard. Ndachimbotipewo 1. Madangoma. Timbotipewo 1 timbonzwe 1. Tuda ku-introduce sa DJ. Indri selector. Indri levels. I don't know. Look at me. You're fun. Look at you. Seaneni.
Ladies and gentlemen, yeah, DJ stage flight. Regatiende. Mount Zion music. When it's a conquering Fuban catering. Baba Devante, Wauze Burgwane Bande. Rest in peace. Well, it's a dancer for them and a Shinso man, they give them lollipop. Yo, soldier love, Shinso Wauze Bata. Anchabatika, Imbai, Anchaimbika. Hear me now, follow me now. Conquering, yeah. Batai. Awita. Andi wasi emaine nyota. And the 40% no seta. Pull out that tune here. A big sounding. A big sound. Well, it's a dancer for them and a Shinso man, they give them lollipop. Yo, soldier love, Shinso Wauze Batai. Anchabatika, Imbai, Anchaimbika. Hear me now, follow me now. Conquering, yeah. Batai. Awita, hey. Yeah. And the Vasi Emaine Nyota. And the 40% in the Zeta. Dirim Panando Santa in Gorota. Nigga Kura Mango Mandi Jasota. Domasiawa. Tamaura Yanin Shinso 20 Daivara for Tamadara Takudura Takudaoka. Tirishikara, dancer, Taziva, they got the Atizima Kawati, Ati the Gaun, Keshi, Atizima, better than Badatari, that the kind Basila, that the motion to Mana dance alpha. Are we there? This time Takabook and the Mango Mato became the Pese Patashika, Patin and Getashika in the Tirikukanika, Mango Maboko, the kind of Varikukanika. And they was here in the Yota, and the 40% Gino Zeta, get him Panando Sanda in Gorota, Nikitot in the Kura Mango Mandi Jasota, Domas Hans. Tiri Congo maintenance tetasi Ative taluza foka Shinto baute Trivana ve pasi Pamangoma atna otanga Wabata Tisuma champion Conquering lion nazaya Shinzo man baba divante Tizitine zungwa tizivante Shinto makungo manyusaruri mi What that? You're man, yani. Some of we say my fans. You already knew personally. The Shinto man, the dance of father. No problem. Injere ya wandiba. Ndinoita. Tunongeta ka face to party for makinga na kuira. Amazon. Okay, Andy. Zion music. The dance of father. Yeah. R.I.P. Sojalao. Yes. Tell us a camera. Batai. Awita. Yeah. Ati wasi wane nyota. Ende pesiti no seta. Ati wasi wane nyota. Ende pesiti no seta. Yo! Chanangi zana jodi. Eni baso jala bashika ka. Manakanga rwati bashika. Vangoro vasiripo. Paano mabimba. Dara. Pane mpabatwa bas. Pada baru aba weeks. Ndo baso wananga jonza atangorwa 2 hours. Atango dada. Asange yengeri wesi. Hayi ndifunga na 35 minutes. Ngapira. Mama sangana wana wema 1000 songs. Boss title of 10. Boss nango so dealing ngomana. Boss same areas.
vananongomuoneka ndika shamwari ndakuenda kumaraini kuteni kanzi ndindakuti kadapo vanagara kusaini tanga ramo tachitendera areas timani vafona kanzi amasi uyachi vakustudio pane ugara waisa wasota ridhimu reve bo ndaifana unororandire ndega vatatosvika kwekuya kustudio yako kunana xq chichitimu iriko nakuti tima chimatauya hai isusu tingoda ngoti gaga tichesetienda right vatanzwa ridhimu vatati vanatobata concept fast bhandara chorus anditi andivazive vaine nyota vaiziva sauro bvachauya vachati ende futi urikuona panapa manje isusu song yachatonyora isusu tangopindura zviripo izvozvi hapana kana akabata peni kana kuti asei imomo bcause chingo pesi ili inoseta chiva changoyo chingopinda nchipinda aidombeta kana 35 minutes adobuda vatatoenda ndofunga vanhu vakasara mustudio kuti songi marekedo yakadhakwa shamwari pavakazoridza so munoona ipava tima vanhu 2 vema-1000 songs imimi nasoja lavo ende ndakuunderstanda mupane aya anonzi Holy 10 anoonange asina kutiudza edu kuti ndoema-1000 songs wamona kuti Holy 10 anoti Winky D akabuditsa Yehova abuditsa musiwo Holy 10 akatanga kudhara ndinoona kuti Holy 10 auya kustudio kwangu erini ndingomufana kwanzi JT song vachitoita ini chitongwaona nongopinda nongoti hapfana wangu bcause marekodzi unogona kurecycla marekodzi aita ngomarekodzi bcause pamwe anongoenda kudhara wangorecycla kana achikuziva nyaya yega agona kuiremember Holy 10 vaitoya kustudio kwangu vachitongorova marekodzi akawanda before atomboita fame uchina wene marekodzi ayo timbo release anofana anga ariko kustudio kwangu tonatsvaga but point anobudisa ndeyekuti at any point in time anditi vanenge vaine record rekureleasa uzoona kuti papa paumburudzwa kaanasaint flow nana votes pauda kureleasa de yebaba areleasa album kuitange mungonoti pa-1000 songs ngoti ngonotora 6 mamade but 1000 akaenda bodzi kunata ana ucharamba uchipisa chichichaya masong angaita kudhara ubva ngodzoka bvangonzi andikona munoona sei pane new school kuite zvinhu nazo this new school iripo varipo vatone ati yavo iripo zvokudaro shesvesvo but time yama muripoka mangoma akatotora chimuti kubva kuurban groves or what we could call masalad but imimi this crop yana Shinso man Winky D kilatina na chichichi andiri pamango itange mango tilengene mangoma new school hip hop vayatora watanga chimanya chicha chamunoona chakanyasoitika vapana makatsira chimuti havana pawa here kana aiwa maya mudara ivo havachanonga chitoshandawo haisi problem bcause munhu wese anenge ada kudya plus ivo vanenge vachitogona ukaona vanhu vatoteerera vanenge vachitogonawo hazvirevo kuti zvakanyitaura zvezve hazvirevo kuti vanhu vehip-hop kana vapinda ava vachagona vanogona light rangochinja urangoenda pamwe vaive vatotopisa nhasi vaive ati nyorai pasi nhasi varikupisa nhasi vaive mangwana kuchatopinda chimuti futi vaiziva sikana mangwana kutopinda tatenda waiziva tatenda ane mahwana senflow yayo haagone seiko nekuti kwauya uyero I think ito problem ine mafanzi chacha haina nachekuita neartist haina mafanzi ina mafanzi emuno mafanzi emunomi vaya kunana America kumudhara UC kana UB14 toita matours enda izvezvi mudhara pagig draw vane matours asingaite makaona pawakaya munomu ndopana vana vashata muno varungu saa muno mutoneka kasyndrome kekuti zigoyo ukatofamba nemicrophone ichiti ningapera uyo angotiwo ningapera saka ningapera ndimi munotopedza munhu especially this guy this guy akati bcause vamwe vanhu guys dakukudzai maartist dakukudzai nhasi vamwe maartist haana kutosimba iwo kamuti ningapera akutoona kuti shamwari nini handichite shamwari akutoona kunge zvadhakwa kwaari vatori emotionally fragile because iwo mudhara iwo pabasa pako iwewe totouya kuna manager wako toti uyo aitewo zvinoitawo here
Ndoenda kune mafanzi angu kawo kuti nanditi autapera uya anodzinga basa kawo wakutoona nga asina chaanoita but influence yako iwewe yaita kuti aende kumba this guy apa mamubatsira amakwakawandira kuti mamubatsira this guy apedza vanhu vakawanda but manje iye anenge achifunga kuti ari kupere haana usimba unofanira kusimba pachinhu chako kana chinhu chambokupa mari chingokupa mari futi ini ndipedze itoni aiwa imi mampere inini ndiri kutoda voice unofana tanga rapera isati kugone nemwandiro wari akaita zvichiti unofana siratazo pane basa as long as vese chiripo mudharaka but ini nditofungidza kuti mudharaka muchitomuteerera Shinso imi mandi Shinso pasong yakapedzera kubuda ichirira Shinso dei ichirira Shinso kwete kuti featuring kana kuti isong yakapedzera izvezvi Shinso achirira izvezvi indeipi ndataure no inza usatangupinda panyaya ndataure inini andika tandikuziya nje kuti pane video yapesa buda apa ndakapesa kuona and chimwe aina kana nguva video yabuda song yangu inini alright alright but alright it's fine but song yakapedzera anozani Master H featuring Shinso and XQ amtoizi but ngochinzo kupera ndikutora kuno ioneziere mboina pa Google What Riga? This guy ada Riga. Unoiziye song yo? Ya okay na Master H and XQ. Utopisa song yo. Muze. Ayo, inini manje mangoma inini andidze ekuteerera ndoita ekuverenga. Alright. Song buda yakatobuda. Master H XQ. Yabuda lini? Haina nguva. Asikizia uyu. Asikizia uyu. Ayiko. Adauchedesko. Saka musazotipedza. Bando bandona simdance wati simachinja anogara toimba but ndofungudza kudai kuti panochinja music paipa ndikuona maybe kuna stress ndo zvinoitika ndakaona zvekuti Shinso akusuti inongowapera andika but nyaya inenge ichitika ndeyekuti panokonanga paine mumwe mufana atiri kungopawo nzeve panguva yacho andika bozi anenge angoropa piki nguva yacho ko hazvigone here kuti Shinso aite collab naJT kana kuti aite collab naHole Shinso ane song naMaster H ka urasika baba Shinso ane song naHole 10 inonzi ngasadaro ndiyatoni festivals unza inzanze esikuva Shinso ane song ndimimbre song yacho ngasadaro Shinso ane song na Saint Flow inzanze nyandikutora pana baba inzonzo Shinso nyandira pana pa ndikuri andisanya yaye ba nokuti ndakanangana newe but utane kuti iwewe newamwe wako bozo nevamwe ka industry iwe waisemba zimda ausati iwe uchega ndisayo ita vamwe vako wati vamwe wako avatika vanotona kuti kune mufana kuyo vari kuruwa mawex but vati kufeature naye vanotoda but ifind kuti mufana wacho anenge asingatodiwo futi but initonongwa ndakatombobata yekutoti inotoblutika wapana kandoziva kuti wapana anoimba type ime music yawe hip hop ari mutop 3 ndomusikana saka saida ndi Hole 10 zvakatoita andati Hole 10 makatoita votes makatoita kani ana votes asatoita saka ndiye nabo ndiye ndati asatoita aripo ipapa ndiye manager ndipewo top 3 yekuningi yeku hip hop ndi votes ngakulida pana King 98 ayo uyu ndiye achika yaro kupa uyu ansandaemba naye futi wati King 98 aiwa King 98 top 3 yeku hip hop 98 omachibusiyani mwana akura shamari se mwana akure mabhazi ari ana maskiri andiswa 98 kunge King 98 talako wamwe top 3 King 98 ndamsapa namba 0 tobva tati Hole ndiya kana kwa azvambisa kwabva ti votes the same tokaenzana
saka pakati pa Saint ndopane munhu akabluti aiwa uyatombotaura anzani ainini kwandiri atorimo matop nengirikinziwo atorimo yo imbomira atorimo votes atorimo futi vese vanosanda toimba nawo hapana 98 zvangu ndangona kuti chinjakakosha kumbotitsvage mari otherwise 98 afana tombokura no 98 but imi number 1 yenyu munoireta seini imi number 1 yenyu munoireta seini 98 vanhu vemuzimbabwe adwana nemari mudaona unonzwira tsitsi unzwa muvanda kuona munhu hanzi musimudzireiwo amudi kuona munhu ane mari kudhara ano 98 zvakeka ini ndinoona sekuti 98 akufanira kumbokura kwete kuti ndamuteerera ndingomuteerera makolabhi aba ndibo youth manje ndibo pakarekta ndika pakarekta nemaskanda haana no aiwa king 98 ni kutogona because besides mari kuimba nana Diamond vene kuti vazoti gbi anditi nongotofanira ngozvitoka ini munhu wandotozvira kuimba naye zvangu zvamai manje wandoto my favorite artist inini Takura otakura iwe anogonesa that should happen uye anogonesa uyo ina haina asana mubata zvangu njamubata imagine chatimbotese kuchando Takura anogona namabhebi collabo racho ndonango kuti Takura ndiwa nemabhebi no anotogona inini hangu ndoda music inoyatsosiyana nditi uyo anogona mukabhiti kechirungu ikoko kako yayo anenge achiuya mwaka uyo akaipa my best inini Takura in my best angu 2 one wacho akatofa Soja Love ayo Simon Chimbetu it's okay mdara ini Takura nonanga anogona zvake but inini haisi favorite yangu zvangu type inini yangu even Takura nawangu wanoimba music yatanga yake vaiva handiwafariri Takura dangerous handitonakidzwa nemusic yavo mini zvaanoita mdara mina ndikubvunzei inini you represent music iri sort of masculine zvine problem kuti murume ateerere music iyo yakafanana neana Takura yana confused kuti ndingeti nekutagwa kuchemerera like aiwa uona manje music yayo yamudhara inosiyana zvafanika azvireverudo handina kake kakaipa kayo mudhara samboona uyu paruti hanzani anogona namabhebhi anotya kuteerera music anofunga ndodzita simbi no music yana Takura yani vamwe wako vanoimba vachidaro handivateererangu ndoda mandoya ndine hasha ini vantoimba vachidaro vamwe vacho handivateereri ndoteerera uyu anogona ini nangu haini ndoda mandoya yoti Kilimanjaro I think wakufanira kubvunza mubvunzo yedu yaya last year unobvunza akati watapinda mubit tobva tavhara ane favorite question yake so favorite question yangu mdara ndofila kuti after this andikavanhu waona kuvanonga vachida music because vanonga vasingazezvi kuitika because nemuzimbabwe munomu like last interview yatakana Gaspi aitira kuti problem ino nemuzimbabwe muno wanoteerera matrends music tingonzi kutenda nguva yacho but music good music inenge iriko ikutorowa saka kuna vamwe vanonga vachidawo good music vanoda kuramba vachingoteerera Shinso man music ndikuwana Spotify kwese iTunes kwese YouTube wanonzwa ndarelease kete zvese kwese kozvo zviri kuti Shinso man chete dance of father kokwemadrinks konobatika madrinks ainendiri kwaifrids inandifarire kutaundi kwaifrids kwacho kune zvinhu zvese kune weldremit nendatora mari yacho waize nekomadrinks atoichira nemanikazi angu saka zvese kakona chopinda mutona zina handina toingaona zigo rasparks saka kanyatombotchira nenu ndiatofanira kukubata ipayo handika obvious chingondibata sa I think ndakati chingonzwa yedu hit because tanya kukipa nguva yakawanda makozi yo go somewhere dance alfada kanoda kunditi darling
Kadibandini babati vante kadanfurira kutite something kadiba kuti andizipa hanze kayeverwa ndijenta bowling passing by zebra crossing sipping something zvangndiri flossing kanovhunga andizvione kadanfurira yeah ndisiyanenemi kadanfurira ndirabanenemi standwa zame baba diva give me that. Yeah, body slam wagwana vareso. Ndodiwa mani. Dino dao mani. Akandida ndisina chandina jo. Nakamuda asina cha aina jo. Yeah, me know. Dance alfada. Kanoda kunditi darling. Katibandini babate vante. Kadon furira kutite something. Katiba kuti andizipa hanze. Kayeverwa ndijeta bowling. Passing by, zebra crossing, sipping something, zvangndiri flossing. Kanofunga andizvione, kadanfurira, yeah. Ndisiyanenemi, kadanfurira, yeah. Ndirabanene, standwa zame, mama. Kadandisiye standwa zame, mama divine. Hanzi, pandaenda kusho, no wanna kai. Pando pizza show, no wanna kai. Panchakwa pangu, kakabata. Kachida kufura kapinde. Nekoteketelo, baita thinka dofo. Daka outside papo, taona katsoka po. Kanenge kachikwe, kafira po. Ozano ndakati chimanji kamukaroni jera. Tazangana zvidakwa. Amsati mati wona izotakadakwa. Tazangana zvidakwa. Miraye muone zotakadakwa. Tazangana zvidakwa. Yeah, body slam. That's all, father. Shinso man. Let me know. Sparks. Hey, dance alfada. Kanoda kunditi darling. Katibandini babati vante. Kadanfurira kutite something. Kadiba kuti andizipa hanze. Kayeverwa ndijeta bowling. Passing by, zebra crossing. Sipping something, zvangndiri flossing. Kanovhunga andizvi apo. Kadanfurira, yeah. Ndisiyanenemi, kadanfurira, yeah. Ndirabanene, azandwa zame, babati. Kadandisiye zandwa zame. Hey, pandaenda kushow, tawana kari. Pando pizza show, tawana kari po. Pachakwa pangu, kakabata. Kachida kufura kapinde. Nekotekete, patatinka dovo. Nakauza papo, dauna katsoka po. Kaneke kachikwe, kafira po. Everybody sing along dede. Kadanfurira. Ndisiyanene, kadanfurira. Ndirabanene, miyazarwa zame. Kadandisiye zarwa zame. No, she's not where the answer. Amsati mati wona izotakadakwa. Tazangana zvidakwa. Miranye muone izotakadakwa. Tazangana zvidakwa. Sati mati wona izotakadakwa. Tazangana zvidakwa. Miranye muone izotakadakwa. When you, yeah, big up yours. When you, But I think don't want to invite yours. I'm going to share the Chidagwa. Chidakwa. We'll invite him. To me, invite her. You'll be our next guest. Chakaiba. Chakaiba. Anashuta. Ya munhu wani muZimbabwe. Akatanga kubudisa video. Ine mahwani. Ndakaiona video. First person muZimbabwe. Kuligisa. Aya.
badivant haana kulikisa yakatobuda yakabuditswa hey zviri official akapublisha vakazongoterwawo neporisa no uyu mushedzei ngomana uyu apa yatotitsanangurira nyaya iyi apana kuitsanangura nyaya atikumuda panangomana badivant tichibva panapa takunotsvaga gentleman jack ime magona hatigone kukutendai hatisi mbinga aiwa but ka small token of appreciation ame magona panapa tinodedzachi vanhu vatotofarira vatonakirwa navo bozi kupretenda kunoti netse ava kupretenda kuita kuti ndizoimba aunga dj wanga aitondiridzira vabva kure ka dj aiwa ndipe sando wakanyarara ndipe sando wakanyarara wazati zvibaba ladies and gentlemen, thank you for watching, and with that we are out.